ichibvira ichienda kuBabylons yanga ichifanira kushandisa kuti Babylons ichienda kuSouthlands. Asi tiri pano paUltra Media Zimbabwe, tiri pano pamasteps paitika chiitiko chemota yatsva yanga tinzwe tisauri nevairi vatatu tinzwe kuti chii chamboitika chaizvo kuti tazosvika mota ichinzi yatsva. Mushure memwe matsu mota yatsva vazhinji vanozoonekwa mune mbiya irimo. Da kuona kuti mukati membiya umu makamira sei umu, hamuna zvirimo here mumbiya umu. Tisauri nevanhu vairi vatatu tinzwe kuti waona vanga vari paground kuti chii chaichitora nzvimbo, chii chaitika pamota. Vamwe varanzi mota yanga ichitetswa, yanga ichibva kugaraji, vamwe mota vangoona ichibuda murodhi. Chege tupe zvizere kune vazhinji vanga vari paground. Ndatenda zvangu. Uyo anoona driver ndiye atosvetuka uyo, but chaitika ndechekuti motikari yanga yakatakura hwahwa handika nebag beans newana saka negrocery. Saka zvaitika ndezvekuti motikari yatobva ichibvira ichienda kuBabylons yanga ichifanira kushandisa kuti Babylons ichienda kuSouthlands. Saka izvo zvazvaita ayo mataya ari kuti musatize. Isu takangogarawo pamusika padhuze nepazopinda mota. Saka mota yabva nekusaidhi rokwaboka ichitobaka moto kubva yasvikopinda muchikebheni. Saka moto uyu wanga watongogara wawanda kudhara. Saka inda ndangoridza mhere ndichedzawo murooro wangu anotengesera apa. Saka murooro wangu abva adonha pasi kubva amukana wangu baba anonzi baba 2 ndopatongozotanga kuzara vanhu moto. But driver namakanika vatsva vangoida kumhanyira mutara. Ndini ndatozovabata bva ndambovagadzika pasi bva ndavatora vese vari 2 bva ndavaperekedza bva ndavasiya panzira yekuenda kuchipatara. Asi but sofa hangu handisati ndanoona kuti vakamira sei. Nemurooro wangu wandati wandanjiridza mhere ndichedza tazomuona anga azvimba ziso. Saka sofa asati ateeredi kuchipatara kuti tindinoona kuti zviri sei. But anga atsva, anga chinzi driver wacho makumbo ake anga aita marengenya emaganda anga aita kurembera. Saka zvavasingachaiti kuti urambe uchinyanya umutarisa kuti atangoita bhizi yokubvisa zvinhu zvedu zvepamusika patinotengesa. Saka vakaipa ndomaona tatangoona izvozvo. Isu zvataita ndezvekuti takatongogara pano ndo pamusika pedu pana. Saka pana takagara inda takatopira gotsi. Saka musikana ndakagara ndizwa kuscreama kuti ndopataona motikari ichobuda parodhi ichibvira. But mami nemunhu 1 anga ari kumashure ndiye watazoona akujamba akupidikuka. Pana mai vanga vakagara, mai vandu vaita impartation nemotikari ndo kuskodhuma ati yazongorowa pana pachibva wapidikuka kubva umai. Saka tatozongopindawo bhizi kuti tikwanise kungobatsiridza. Nyaya yaitika ndeyekuti ini ndanga ndisina 10 minutes ndabva pano. Saka mukomana womunext muno vanhu vomatsva zvinhu zvese mukebhini. Ndakuti ndisarirewo sezvatinongoita mazuva ese. Ndisarirewo wakanditarisirawo pababa pangu apa ndikudzoka hangu izvezvi. Baba ndingangoti ndane 3 weeks ndarivhura. Saka ndangoti mwana wangu ndamboenda hangu pamba padhuze less than a kilometer. Nditarisirewo ndimboenda pamba ndodzoka izvezvi. Panangotereka ndichigara mumba pachera ndobva ndafonerwa nechamwari yanga anonzi Edi anotengesa pazasapa. Ndobva ati ashamwari mhanya kushopu kungutsva. Ndabva ndamhanyawo ndokusvikawo baba nemoto wanga usingadzimiki. Ndasvika ndovandaona pane mota itadza kuti ndiyo yauya nemoto ndobva yarwera pakebhini yepanext shop. Saka yangu inini lakina futi haisi kebhini hayo mudhuri asi losi yaitika. Pane zvinhu zvatobhureka, zvimwe zvatobiwa, mudhuri watsemuka, sola yatsemuka. Saka ndozvinhu zvaitika izvozvo. Saka pane zvino moto wadzima zvawo asi pane zvimwe zvinhu zviri missing, zvimwe zvashayikwawo, zvimwe zvapwanyika. Saka takutofa kuti titangire futi kutoita sei kuti tidzosere zvinhu panzvimbo. But vanhu vecommunity vamira nesimba. Panga painewo mbavhawo, panga painewo vanhu vane mwoyo wekubatsira. Vanhu vabatsira zvekuti pandasvikawo inini ndasvika vanhu vatoplaya pati yavo zvekutoti chero dai kuchinzi handina kuzouya zvinhu vaigona kutodzima moto zvakanaka. Ndaizongochira hangu mbavha chete. Saka ndingangoti ndizvo zvandinazvo zvaizvizvi. Nemarobhots nguva ndangotarisa kuno ona mota yeNoah ichiratidza kuti iri kuita kakuda kupfungaira. Driver anga ari mota ichibva uko ichiratidza kakupfungaira asi yanga ine speed inosvika kuma nearly 40 to 60 ichibva yangosweva zvine power kuratidza kuti anogona anga ada kunegotiata or else pane zvanetsa pamota yake.
ndobva asvika ndinopinda utsi wanga wagara wakakutobuda kumashure padona munhu wani pamota iyi ichiri mutara chinosvika uko anazoona kuti adonha wacho nabuda akadii angota semunhu abuda mumota ndobva adhisapiya dhiraivha time yayanosvika apo ndichimhanya ndichiuya apo vanosvika kunopinda pakati apa vanhu vakati bva ikoko ndandida kunotsvaga kuti hapana here vanhu vachiri padhuze ndikaona pasisina vanhu mota yakutanga kukwira moto. Saka pana wakuwara pane vanga vari padhuze wemisika apa zvandiri kunzwa ndezvekuti mai vanga vari kuna mai vari kunzi vari kuseri vanenge vakuita musoro watemiwa vanofanira vari kuseri. Ndatsvaka vanhu ndawana pasisina nguva yandabva pane robot kusvika panapa. Saka driver wacho maonana naye? Ndatomutsvaka ndikamushaya ndiwo munhu anoda kunosvika kunodii kunobata kana anga ngapakashata ko mumashopu hamuna zvatsva here mumashops umu? Mumashops ndashanda neshopu yekunoku nguva ndasvika ndichitanga kutoti hapana munhu vanhu wee ndichitanga kutora zviri apa ndichigadzika apa vekuseri vovanga vaitotanga kuitawo zviri kuseri vazvizhinji zveshopu iyi neiyi tachibvisa tichikwidza panze. Tatenda zvangu. Thanks. Kare vamwe ndozvitiko zvaitika pano pamasteps ndofuna vazhinji mazvinzwira vachitaura vanhu zhinji vanga vachitaura zvavaona paground iko zvino chiitiko chaita ndeti mumbiya mumota umazona muine mbiya yanga irimo kumbe kwazvo asi hapana kwanisa kudubura kuona kuti yakanyorwa chiini chiri mukati mayo kuzira nezvakare mune bhodhoro rawanikwa imomo bhodhoro redhota chaichai bhodhoro but bhodhoro ndichakuti since ine razvara zambona bhodhoro chinzi rafonyorwa azvinoziri bhodhoro ndikanotsemuka kuti mufonyo kuti unoona tsonoidzisa kuti bhodhoro chaichai pati ari kuita kunga plastic bhodhoro replastic achiro riri glasi chaichai atenda zvavo.